Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paSim Facebook Secrets and Confessions. Kune mamwe maconfessions ekuti kana ukateerera so unongotanga kuyeredza misodzi. Regai ndikuplayerei voice note randabva mukutumirwa navahanzvadzi vedu. Hello mkomana shima makadii ndachikumbira munipostiro nyaya yangu handisi kuti ningaiti confession here kana kuti ningaiti chi kana ngotiwo ndisheyo nemi munipostiro kuchannel yenyu pamwe ndingabatsirikanewo kana kuti zvingabetserawo vamwe. Nyaya yangu yakafamba yakamira yakadai mukomanashi. Ndiri mukadzi ane 34 years. Ndakarohwa ndine 15 years ndikaita mwana wangu wekutanga ndikazoita pamuviri pechi2 ndane 19 years. Ndava nepamuviri pechi2 kudaro mukomanashi ndakasanganawo neumwe mujaya mukomana wechangomuti James. Akandipfimba James yeye anipfimba kudaro handina kunge ndambodira pachena kuti ndimudze kuti ini ndaive mukadzi wemunhu. Ndakangobvuma zvakadaro apa mapa akandipfimba mukomana ndaive ndine nhumbu yangu yanga yaane 3 months yanga ine 3 months but mukomana uya haana kukwanisa kuzviona kuti ndakazvitakura. Saka ndakafambidzana nemukomana uyu takafambidzana kwemwedzi wese. Hapana chaakaziva kuti ndine pamiri ende hapana chaakaziva kuti ndiri mukadzi wemunhu. Nhumbu yangu yakazoita 4 months. Yaita 4 months. Payakakwanisa 4 months ndakabva ndarara nemurume nechikomba chiye James. Ndarara nechikomba chiye James ndakabva ndadzokera kumba. Saka kumareni kwataigara murume wangu akatanga kuudzwa nemakuhwa kunzi mukadzi wako ane munhu waari kudanana naye. Murume akabva atora foni yangu yandaishandisa madhezi achowawo achibva agara nayo. Zvisinei chikomba chiye chakabva chafona obva chadairwa nemurume wangu kubva vatanga kunetsana pafoni paipai. Vatanga kunetsana pafoni murume akauya akataura neni akanditi une munhu uri kudanana naye zvikumbofamba sei. Ini handina kuramba kuti ini ndine munhu wandodanana naye. Ndakatobvuma kuti ndine munhu wandiri kudanana naye. Zvikanzi nemurume wangu uri kuzviitirei mandamuudza chikonzero nokuti mukomanashi ini ndakarohwa ndiri mwana mudiki. Asi murume wangu anga asingazivi kundipa pei kana kunditengera chikafu mumba anga asingambotengi. Aitoti kana aitondivigira usavi akubva kubasa. Vandamuudza zvikanzi bebi kana zviri izvozvo uri kuzviitira oraiti ngatisiyane nazvo tiite zvekuchengetedza imba yedu. Tobva tataurirana nemurume wangu and for sure takabva tatobuda kubva taenda kumagrosa kubva tononotengera chikafu chese kubva taisa mumba. Akatenga chese mapotatoes mazai zvese mukomana chakanotengera akaisa mumba. Saka pataitaurirana nemurume wangu nenhau yechikomba ichi pakaita vamwe gogo vanga vakateerera. Saka tabva kumagrosa kunotenga kurosari gogo vai vakabva vanditi hayo muzukuru wakauchera pai. Ndikati uyi. Zvikanzi Mushonga. Ndikati wei. Zvikanzi murume uziva kuti une chikomba obva atadza kukuramba ende une Mushonga. Handina zvandakavapindura kugwevawo. Zvisinei murume wangu akabva andisira foni achienda kumagrosa. Chikomba chiye chakabva chafona zvikanzi kwewewe chii chiri kuitika. Ini ndakabva ndati kune chikomba chiye don't worry sanetskani. Munhu wataura naye achikuti ndiri mukadzi wake ari kutokunyepera ndisi mukadzi wake. Zvikanzi chii chako. Ndikati ndakati ihanzvadzi yangu. Zvikanzi kuiye angachiti murume wako wani. Ndakati anonyepa asi murume wangu ana murume ihanzvadzi yangu ida kutokubvundudzira.
Zvadaro mukomanashi gogo vayayo pakabva pauya mukoma wemurume wangu pamba zvikanzi nagogo vai tichaona abata mukadzi wake nechikomba, ndichataura zita rake murume wangu. Tichaona abata mukadzi wake nechikomba, asi haana kumuramba, vatoregererana. Murume wangu akati mukurevesa here? Zvikanzi zvataitika. Bamukuru vaibva vaenda pamba pedu pakauya panenge vanhu 4 hama dzemurume wangu. Gogo vai vachivaudza kuti nini ndabatwa nechikomba. Saka hama dzemurume wangu vakabva vaunganidzana kudaro zvikanzi tichaona toda kuti utiudze kuti chokwadi here kuti wabata mukadzi. Hama dzemurume wangu dzakaungana vachibva vatidaidza ini nemurume wangu. Komanashi ndakaenda ndikaona imba yakazara kuti mako. Komanashi inobva ndaiswa pakati. Kubva murume wangu ubva abvunzwa kuti shuwa here kuti wabata mukadzi nechikomba. Murume wangu ubva ati inini wacho ubva ndabvunzwa zvikanzi ishuwa here kuti unodanana naye mukomana. Ubva ndadaira kuti zvikanzi wakarara naye kangani? Ndakati ndakarara naye ka1. Zvikanzi bhozi chikomba cheche changa chaakufona chichinetsa chiti vanga vakutukana nemurume wangu achiti atsano musandivhundutsire mukadzi uyu ndewangu, musatombonivhundutsire zvenyu. Zvikanzi nemurume wangu uri kuti mukadzi uyu ndewako, ko nhumbu yainayo hausi kuiona here? Zvikanzi nemuvesi yayo nhumbu yainayo iyoyo itori nhumbu yangu. Zvisinei sei chikomba ichi chakadaro, bhosi pandakarara naye pandakaona kuti kumba kwangu chabvunduka mukomanachi, ndakabva ndatongoti kune chikomba ichi ini ndane pamiri. Apa pamiri pane 4 months. Saka nemukomana naJames yayo ane pamiri. Saka kuroti pamiri pako apa pane mwedzi. Saka utoroti ka1 katakaita kako kwabva utobata pamwiri. Ndikati hama dzemurume bva dzandibvunza zvikanzi nhumbu iri kunzi nhumbu. Ndikati nhumbu haisi yechikomba, nhumbu ndiye murume wangu. Zvikanzi saka uri kuti kudii? Ndakati ini hana zvandingataure, murume ndiye anofanira kutaura nekuti ndiye wandakakanganisira. Zvikanzi alright, murume unofungei? Zvikanzi nemurume wangu ainda ndamufunga kuti amboenda kumba kwawo, ndokuparara kwakaita imba yangu mukomanashi. Zvadaro ndakaenda kumba kwedu mukomanashi. Ndaenda kumba kwedu zvinhu zvanga zvakaoma. Apa pamwiri pangu panga pane 6 months. Chikomba chiri kuverenga kuti 2 months. Apa nhumbu yangu yaane 6 months. Ndakagara mukomanashi ndakufunga kuti ndodi murume akuramba kutenga preparation hanzi nhumbu ndeyechikomba, because chikomba chiri kutonetsa kuti nhumbu ndeyake. Ndagara ndopandakazofunga kufonera chikomba cheche. Ndafonera chikomba ndakabva ndachiudza kuti zvika chikomba chabva chanditi uya tisangane mutauni. Tanosangana mutauni apa nhumbu yanga yakura. Ndakarambana nemurume wangu pamwiri pane 6 months. Ndakazopedza futi 2 months ndisingaonani nechikomba ichi. Saka chikomba nhumbu yanga yatova ne8 months. Chikomba chikuverenga kuti nhumbu ine 2 months. Nhumbu yangu yanga yatova mu8 months. Pandanosangana nechikomba chiye, ndasangana nechikomba chakabva chatoti James akatobva atati iwe nhumbu yatokura kudai. Ndakati zvikanzi ende unotakura. Saka zvakureva kuti nditenge mateneti. Ndikati utotenga mateneti. Musi wacho ndasangana nechikomba changu, James yayo akabva atonditengera mateneti. Pandadzokera kumba nhumbu yamu9 months. Chikomba chikuverenga kuti nhumbu 3 months. Chikomba James yakabva agadzirira zvikanzi bhebhi ndada kuuya kuzorora. Akabva agadzirira pfuma yake nababa vake vakatouya vakatoroora zvinotyisa. Asi tete vakagara neni pasi nevabereki vakagara neni pasi vakanditi wakamuudza here James kuti nhumbu yauinayo iyi haisi yake? Ndikati ndakamuudza, ari kutozviziva. Zvikanzi kana makawirirana hapana chakadii chakaipa, ngaarore yake. James akaroora mukomanashi. James aroora kudaro
wanga uri musi wa28 June 2008. James arora akabva abvisa mari musi wa28 iwowo. Achidzokera akatouya nababa vake kuzorora. Vachidzokera musi wa28 iwowo achiverenga kuti nhumbi yake ine 3 months. Nhumbi yangu yanga yatova ne9 months. Achidzokera musi wa28 nhumbi ikati ndorwadza manheru. Mangwana acho makuseni kuma4 ndichipona mwana wangu mukomana. Pona mwana wangu mukomana kudaro mukomana ashi. Mukomana yauya adzoka kuHarare akabva asanganawo neshamwari yake. Kubva mubvunza kuti iwewe wanga uri kupi? James ndopa akaexplaina kune shamwari yake kuti ndanorora bhibhi rangu chichi. Friend yake ubva mubvunza kuti wanga unorora bhibhi rako kupi? Ubva atotaura kunzvimbo kwandaibva. Zvikanzi ikoko kune hama yangu, kune vamwe bamunini wangu variko. Saka ndachikumbirawo undiperekedze ndinoona bamunini wangu. Vakabva vakwira bhazi ubva vauya musi wa29 ubva vauya kunzvimbo yandaigara ubva vanoona bamunini weshamwari yake. Vaona bamunini weshamwari yake, James akabva ati inini kuti ndidzokere ndisina kuona mukadzi wangu wandakaroora nezuro hazviiti. Ngatipfuure tichiona mukadzi wangu. Kana ndamuona tozopfuurira toenda. Kumanashi vakauya James neshamwari yake. Vachisvika munin'ina wangu, vachisvika panzvimbo yandaigara vakabva vasangana nemunin'ina wangu. Munin'ina wangu bva toti makorokoto bamukuru. Zvikanzi naJames makorokoto zvikanzi sisani mwana. Zvikanzi mwana? Zvikanzi Saka mufesa akangofunga kuti pamwewo ijera amainini. Ubva anosvika kumba kwatete. Asvika kumba kwatete achibva apuwa pekugara. Tete vakabva vauya kuzondishedza kumba kwedu. Zvikanzi one murume wako auya. Ati murume wangu? Zvikanzi upi? Zvikanzi ukangana kuti upi? Murume akakuroora nezuro. Kumanashi weti yakayerera nemakumbo. Kuyerera weti mukomanashi. Tete wangu akashandiswa kuti wakuyerera weti zvaita sei? Ndanga ndakufunga kuti ndichamuudza ndichiti kudii mukomana wa. Vandati kuna tete wangu hapana. Endai ndiri kuuya. Vakabva vaenda. Vachienda mukomanashi ndakabva ndafunga kuti ndodii ndichanoudza mukomana uyu kuti ndaita premature. Saka zvandichaita ndakutofunga kuuraya mwana. Ndosiya ndamuvhara nemablankets. Pandinonoona James tichikurukura ndodzoka kamwana uyu adii afa. Komanashi handizivi kuti ndakaita chivindi chinengei, handizive. Munoziva mukomanashi mwana ine 1 day ndakatora mablankets matwin 1 anenge 7 bva ndamututira mwana kufesi. Bva ndakangomuvhara fesi yega nematwin 1 ekudhara ekudhara ndamuvhara fesi mwana iye kuti atadze kufema kuti afe. Komanashi ndakabva ndanoona James. Ndasvika pana James akaramba akanditarisisa. Zvikanzi uda kutaura neni? Ndikati patapinda mumba matete pandatanga kuchema. Zvikanzi uri kuchemei? Pandati ndaita premature. Mwana wacho akararama. Zvikanzi no zvinowanikwa pepe. Saka kureva kuti warasa ropa rakawanda. Ndakati hanzi alright. Ndichanokutengera ndichakutengera zvinhu zvekuti uwedzere ropa muviri. Mukomana achitati garei. James akabva aoneka kuna tete wangu. Zvikanzi ndakuenda. Zvikanzi natete makuenda kunonku kwane mwana mukomana. Unoziva mukomana James akangobvisa kepi achirovera pasi akati mwana. Ubva mbogara wakati ziye. Bvati nemakorokoto. Ubva abvisa nchaziye mari yacho madhisi autenge iri mari. Ubva tine makorokoto. Ubva atobuda. Ubva atanga kufamba. Ubva ndatanga kutera mumashure make. Ndatenga kutera mumashure make mukomana ndakabva ndasangana neumwe munhu. Ubva atonditi iwe mwana wako ari kuchema. Abvira kare achingochema. Apa ati zii ndofunga akatofa kamwana ikako.
ndikati mwana zvanzi aiwo rukangana kuti wakaita mwana nezuro chaiye mwana wako anga achichema wabvira kare achichema panyarara menoti pamwe atoita mabayo iwe uri bhizi kufamba kunoko vandatoignora munhu yanga achindidaro vandatanga kuteera James we zvanzi kuongochiti waita premature one vandatoti ndakamuti ndaita miscarriage zvanzi ongochiti waita miscarriage one ndati mhenu miscarriage nepremature ndichaziye kuti zvinofambirana papi vandatotanga uchima ndikati kamwana kacho kadiki hamhenu kakapona apa ndinofunga kuti kusiya ndavhara kwandaita mwana nemablankets ndichasvika afa mukomanachi. Komanachi ndikazvifunga mwoyo wangu unorwadza but ndoda kuti Mwari vandiregerere. Mukomana akabva ati alright ubva ati alright ubva aenda. Munoziva mukomanachi ndakati ndichinodzokera kudai ndichinofura mwana mablankets ndakasvika kamwana akati zi achinyatsobwaira maziso akaya kuti bwai mwana haana kufa. Ndati nhai Mwari mwana wezvo asina kufa saka ndodii. Ndakasoma mongo wakabva wandita mangwana tofanira kuenda kuchipatara. Ndipo pandakabva ndaplana ndikati kuchipatara kuti kuenda kumagrosa ndinotenga mushonga WeMakonzo. Ndakabva ndaenda kumagrosa takabva taenda kuchipatara nemwana tasvika kuchipatara kuya mwana obva atariswa obva aonekwa kuti atakudzoka kumba. Ndakabva ndaenda mumushopu bva ndanotenga mushonga WeMakonzo. Mumongo wakabva wakamboda kunyuma zvikanzi kochii chawatenga ndikati handina chandatenga ndandichingobvunzawo zvinhu zvandandichibvunza zvanzi alright patakwira malift patadzoka kumba. Mukomanachi ndakasvika kapaketi keMakonzo kake kemushonga WeMakonzo kake weblack ndakasvika ndikavhura mwana wangu muromo ndikamudutira mushonga iwowo WeMakonzo kapaketi kaye kese ndikamudutira mukanwa ndikatora yeast bva ndawedzera bva ndamuisa mvura bva zvaenda mudumbu. Pasina nguva mukomanachi mwana akatanga kuchema. Mwana akachema, mwana achichema. Mama akati kochii ndikati handizivi ndingataura kuti ndapa mwana mushonga WeMakonzo. Mama akati pamwe madzimai kwawo bva watanga kumbodetembera pakona zvamheno zvavaidetemberawo nemutupo wake. Mwana haana kunyarara, mwana akaramba. Komanachi mwana anenge akapedza like zvekuma 3 hours mwana achichema. Mwana akazongoti zi ati zi kudaro akabva atanga kurutsa yelo. Mwana ubva amboti zi unoti zi kudai tati ndakatofunga kuti pamwe mwana afa kuona mwana atori bwai mwana akatosvinura mwana haana kufa. Komanachi ndinoti Mwari vandiregererewo pane zvandakaita. Handizive kuti mweya wei wangu wakandibata. Handizive mwana haana kufa. Komanachi ndakabva ndaona kuti zvinenge zvaramba. Ndakabva ndasiya kudaro komanachi. muJames wawanda ndakanyepera pamira akazouya kuona mwana atokura. Akazouya ndifunga papera 2 months toona mwana atokura. Mwana anga asina preparation. Mwana wangu ndaingomupfekedza madresi asisi wake mwanasikana wangu andakaita pakutanga ndo madresi andaingomupfekedza. Komanachi ndakatanga futi kugara naJames uyauya but James anga asingatengei. Mwana wangu ndaimugezera mubhaketi. James uya asingatengere kana mwana porridge kana chikafu asingatengi. Taingorara mumo zvekukiya Komanachi. Saka ndakazoona kuti inini ndosvika kupi ndichinyepera munhu. Saka ndakazofunga kuti ndosvika kupi ndichinyepera munhu rege ndimutaurire chokwadi. Handina kumutaurira chokwadi nokuti chokwadi chaindinetsa. Saka mumwe musi
akabva kunzvimbo yataigara. James akaenda kumagrosa. Aenda kumagrosa ubva aona baba wemwana wangu pamagrosa vachishedzwa. Akabva anotarisa munhu iyeye ubva auya kumba ari speed zvikanzi iwewe unondinyepera kuti mwana ndiwangu. Ndaona baba wemwana uyu chaiwo kumagrosa. Vakafanana zvisingaiti. Anga achishedzwa chinzi nhingi. Ndakabva ndatoziva kuti zvishuwa asangana nababa wemwana wangu. Ndakabva ndatotanga kunyepera kumbopotera kuti iwe unoda kufamba uchifananidzira mwana wangu nevamwana baba sei? Ndisiye handimuziye munhu eye zvikanzi uri kuramba hako asi munhu eye anga achishedzwa chinzi nhingi. Akafanana nemwana uyu zvisingaiti. Pakatorwa zita iroro hana yangu yakarwa ende zvishuwa zita iroro ranga riri zita remurume wangu. Ndakabva ndaziva kuti zvishuwa munhu yaona baba wemwana. Satakazoramba chingonetsana ndakazongoti rege ndibude pachena. Ndakazogara pasi ndikataura nababa wake, ndikataura naiye, ndikamuudza kuti zvishuwa mwana hasi wako, ndokumbirawo ndiregererewo. Munoziva mukomanashi, ndinongoti kudenga uku kuna Mwari. Ezvinezvi mwana wangu iyeye wandaida kuuraya iye mukomanashi, mwana iye anonzwisisa zvisingaiti ende chikora anogona. Handizive kuti ndanga ndakabatwa nemweya wei. Ndingoda kuti Mwari vandiregerere pane zvandakaita. Toda kuti Mwari vandiregerere pane zvese zvandakaita mukomanashi, kupomera munhu pamwiri pasiri pake kusvika pakuroora nekuda kuzouraya mwana wangu iyeye mukomana. Ezvinezvi atokura atova ne15 years. Ndoda kuti Mwari vandiregererewo. Ndangoti ndisheyewo nemi mukomanashi, mundipostirawo kana zvichipostika, mundipostirawo. Ndinotenda mukomanashi. Vedare ndo voice note randabva mukutumirwa navanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Tosangana zvakare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.